Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kukushingamidzai kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth yakuda kukutendai netsigurisa muri kutipa chikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Mumazuva mashoma apfuura taikupai nyaya yekwamadzibaba Ishmael avo vekuKenani vanoti ivo cut ties nevabereki vako cut ties nemurume wako cut ties nehama dzako. Kune imwe chechi zvakare yakabuda iri kumarondera inonzi Assemblies of God spiritual movement inoita zvakare mutemo wakafanana newekwamadzibaba Ishmael kuti aiwa cut ties nevabereki vako. Muzuva ranhasi tasangana nemumwe murume anoti iye kubva makore ekare kuma 90s kuma 80s ndakanga ndiri secretary muchechi umu asi chandakabuda nacho hapana ndakadzingwa sembwa iko zvino nemukadzi wangu wandakaroora wemakore takugara mumwe muspare mumwe mubedroom ndane 3 years mudzimai asingaperforme maduties ake. Rikatinzwa kuti mudzimai azotanga kuenda kuchechi uko vazosvika pakuti mwaugara kubedroom mwaugara kukitchen chi chakaitika. Vandakamira navo pano vanonzi baba Ferume. Rikatinzwawo kuti vari muchechi ndezvipi zvakazoita kuti vabude muchechi. Ndakapinda iri Assemblies of God 1981 ndo pandakapinda iri Assemblies of God tiri pasi pa Reverend Nyika. Ndikagara muchechi kusvika pandazodzingwa manje about 3 years ago. Ndakatomboitawo secretary zvirikuita uyo anonzi Lakumozi Nyama in fact akatotora kubva pandiri ndiri secretary wa Reverend Nyika. Saka patakafamba na Reverend Nyika zvinhu zvese zvanga zvakanaka. Chechi yedu yaingotedzera normal doctrine yeAssemblies of God. But pazofa mufundisi wedu waNyika pachipinda ava uyo akutiwo mwana wangu ndiye mutungamiriri ndakasiya ndaudzwa naNyika kuti ndiye mutungamiriri kunyange tisina kuvaitisa nharo taizo yedu kuti ndiyo protocol yacho. Handizvo zvavaitotaura izvo ndezvavo zvavakaronga mumba kwavo. Saka hatina kuita nharo takasiya but ndakazoshamisika ndakudzingwa muchechi. Ndakunzi ipa ndandisiri secretary anga secretary ndizinyama nekuti pane pandakambobva munozamisikazi wevana tichiri vakomana pane zvandakaitawo ndabva kudaro laki ndo paakasara achipinda. Saka tadzoka apa anga ndiye secretary. Pazofa Reverend ndiye anga angori secretary. Ndobva ati ndakanzi ndigadze mwana wangu ndiye mutungamiriri. Apinda mufana Philip aripo akatanga kudzinga old members of which ndiri vamwe vanhu vakatanga kudzingwa pa the first 10 vakatanga kudzingwa vandadzingwa ndibudai muchechi muno mati kudai panapo makambomukira munhu waMwari in the like hatakuita nharo ndakabuda vandaenda. Nesho yamedzingirwa kengeri yainzi nekuti nekere hanzi mune mweya wokumukira makambomukira munhu waMwari. Ndikati alright hazvina problem regedza ndibve. Of course kumashure pane zvakaitika zvatisina kuramba but ndakadzoka ndikagadzisana naNyika ndikatonamata nawo about 28 years kusvikira pakufa kwawo. Ndadzoka kuti mhosva yanga isiri kuti bati muridzi wachina takatotaurana tikaregererana. But zvadaro tadzingwa kudaro chakandishamisa vakatanga kuparidza doctrine yavanoti cutting ties. Mudzimai wangu ndakaona haachatauri neni haachaperforma maduties ake ekuita mudzimai kubika kwacha nezvakadaro haachaiti everything. Kana muri mubhedhuru hatichatotauri eni zvita 23 years. Izvozvo zvandiri kutaura so haatogari mubhedhuru nekuti zvakaita ndezvekuti adaro haana kuita kwandiri chete akadaro even kuna mai vake. Mai vake vakatokwira bhazi vakabva kumusha vakauya kuno vachida kunzwa kuti chii chiri kuitika. Vana havachandidaire pamafoni vakadzima mafoni avo. Ndikati havana kudzima idoctrine yako kuchechi kwava kupinda kwakunzi cut ties saka havasitorina ukama nemi. Mai vakauya vakazvinzwira vakaenda kuchechi kwachino vakanozvionera vega kusvikira vauya vakati mukwasha ndazviona zviri kuitika panapa ndakudzokera ndinotaurira vakomana vakadzokera vakanotaurira navo kumusha kwavo kuti nyaya yevanawo kuti vadaiso ivo nemunin'ina wavo inyaya yekuti kuchechi kwava kupinda izvinezvi dzidziso yasiyana neyaReverend Nyika. Haasi kutotaura nemurume haasi kutobikira murume haana chaari kuita. Sezvineyo amai BP yakaramba ichikwira mari vakatofa. Vasati vafa vakasiya vataura kuti mukandiona ndafa ndiEdith kuriya mudzimai wangu naJoelini munin'ina wacho arimo muchechi mumfuti. Vatanoviga ambuya vedu tadzoka. Ini ndakati inini kana musina kugadzirisana nehama dzenyu kuti ndigare nemi ndichiti muri mukadzi ingozi kai yakutopinda mumba medu rato dambudziko richasangana nesu. Ini zvandiri kufunga kusvikira manogadzirisana imi mubve pano mogara yenyu yataiti spare vasikana ndokwavari kugara. Saka kubva ipapa zvinhu zvakatanga kuipa every day
hatisina patikudyidzana. Ndakazongonzwa kuti mwana wangu arodzwa. Mwana arodzwa. Vakandiudza kuti mwana ane mukomana. Procedure yedu tinoiziva, but handizvo zvakuitika, zvakungoitika random kuti padiri unotonzwa kuti mwana ane mukomana. Ndikati inini nyaya dzenyu dzekuchechi kwenyu kuti ndipindire handishadi kuti ndipindire nyaya dzenyu. The next thing ndakanzwa kuti achatiswa under mutemo yawo unonzi Legal Age Majority Act ye 18 years. Ndobva atorodzwa uchechi koko. Ndiri mumaketi mandoshandira ndakatoona motikari dziri kupfuura shinzi mwana wenyu ari tochatawo. Hapana kupera nguva ndikaona ndasenderwa pamastatus nevamwe vekuchechi koko kuti onai mwana wenyu ari tochata. Vana kusiya zvakadaro nhasi nangu nyara ndachandakataura handina chandinobvunza. Mukugara kwatikuita kumba kwachina hunorwadza upenyu hwandikugara nemudzimai tunogara nemukadzi mumba almost 2 years. Hamutaudzana, hapana mangwanani, hapana masikati. Kungoti iye anongopinda achita zvaanoita ndichipindawo ndichita zvandinoitawo. Hapana anotaura neumwe. Uye chinhu chandakuona nharo dzavanadzo anga asina kudaro. Anga ari munhu munyora aizikanwa chero marondera munomu. But ezvino izvi ane nharo dzekuda kutomisidzana neni. Saka ndozato idea yekuti ini ndibve paposition yangu inini yesababa yekuti ndipesere. Zvinonyadza kuti kuona murume achirwa nemukadzi kana kuonekwa uchingorova mukadzi azviite. Isu patakakura hataidzidziswa zvinhu izvozvo. Chimwe chezvinhu chandiri kuona muchechi mavo vakuita basa rekuti inini handichanamati navo ndivakandidzinga. Saka havana right yekuya pamba pangu vachisweda kuita china pamba pemunhu wavakadzinga vachita ane madhimoni, vachita akamukira akatadza. Chavanenge vachida kumba kwangu vachida kuya kuzofosa kuti vaite china mumba memunhu wamuri kuti makadzinga ane madhimoni. Inini ndikaziva kuti munhu ane madhimoni handitosviki kumba kwake. Ndine chinotsvake kana ndisikuda kuenda kunomubatsira kana kumunamatira kuti abve madhimoni handitoendeko to avoid problems. Saka ivo vanoti waya kumba kwemunhu wauri kuti takadzinga ane madhimoni vachifosa kuita china. Pamba china ndinozombavadzinga kwabudisa panze. But uona kuti vari kuramba uchipesista kuramba uchiya chavari kuda kuti nditore wrong position yandisiri kuzofa ndakatora boza handizvo zvatakadziswa nemunhu akatiparidzira. Saka kaupenyu kachina kari kutorwadza ndekekuti magariro atakaita nemudzimai aya kuti munhu angonetuma against twakawanda. But ina handipindure nongonyarara. Kana ari mwana ndati unofunga ne 2 years handizivi kuti aripi. Pama akaenda kwaakarodzwa kwachina ndomamira magariro atakaita. Nazwa muchiti ambuya venyu vakatosvika pakushaya. Vakatotisiya vataura kuti chandiuraya kana kuti mukazoona ndafa vana vangu vaviri ava. Vana vakakwanisa here kunoviga amai? Right. Pakafa amai akafonerwa ndini mukwasha mukuru. Uyu mwamambo interview anonzi Magorimbo akarora anotedzana naadzimai wangu. Vandafonerwa vandataurira vakwashaningina wangu vatataura nemadzimai edu kuti handozvaitika amai vashaya. Izvi kuti amai vakasiya vataura hatina kunge tatoziziva ipapo. Takatoenda kunhamo tisingazivi takatozoudzwa taako. Tavaudza kuti ndozvaapo vakaenda vakanotaura kuchechi kwavo. Amene unofunga instruction yavakapuwa vakatitiza vakaenda vega. Isi takazotera the next day tiri tega inini nababa munini namufundisi ari kutitungamira izvinezvi. Patasvikaona vato ivo vanga vatoko kumusha tisi takazonotora amai kumusha tichienda navo kumusha. Tasvikako kumusha first day havana kuuya kuzotimhoresa, second day havana kuuya kuzotimhoresa, vakazotimhoresa third day vakaenda kunoviga ana amai. But tiri panhamo ipapa tangoti vige amai takanotisa kuti vanga vari kutora mabhegi nembatya dzavo vakaviga mazambia vanhu vakauya vaine mabhegi. Vatataura anatsana kuti mbuzi kazhinji kana pamuri mamisha handi pane dare rinozogarwa remusha reurongwa hwemusha kana pafa vanhu vakuru vakadai. Taiziva kuti kune dare richazoitwa. Saka ava vanga vatoronga nofunga teaching yavainayo kuti hamufaniri kunge muchigara panhamo kana nhamo yangopera ibvaipo. Mbuzi ndiri kunzwa wamachina vari kutanzi vanonzi 1 hour after burial munotenderwa 1 hour chete muri panhamo. Saka vanga vaine plan yekutiza kuti mainini vakatozotizwa nawo pakatoita noizi isingaite neumwe anonzi Lakmos Nyama aine motikari yezou ndo yaakauya achidhiraivha uko. Mudzimai wachina ndiye anoshanda kuzou but ndiye akauya achidhiraivha motikari yezou. Akatotiza nemainini vedu including vana vedu, mwana wangu nemwana waMagorimbo Selma na Prudence Ferume na Selma Magorimbo vakatiza navo vari motikari yezou vakadzingirana natsano ikanoperera nyaya yekupolisi. Amainini vakatozonosaina kuti murume handichamude handisina ukama nekwandakazvarwa mainini. Adzimai vangu nekuti takakurumidza zona vakabatwa tikapinda matare anokwana 4. Musha wese uchitaya kugadzirisa ukama hwangu nemudzimai kuti zvamuri kuita izvi hazvisiri izvo, zvamuri kuita izvi handizvo zvatakakudzidzisai. Akanga aterera akatosara
vanhu vakatotanga kuparara pamusha akatombosara. But hatina kuziva kuti munhu anga atone plan arinzi anga atoudzwa kunzi atisoda kuti unge uri koibva ikoko umwe tauya naye wakagarirewo akatiza. Isi atomunzira tamurodhi takutosvika same kunana Headlands takafonderwa nana Tsano zvama muchitaura zviyazvi adzimai wako vatiza vasi kunhu vakatiza vasina boots vasina juice vakangotiza kwakutouya kutotera kuno indakazoona ndichipinda mamba inini kwakuma 10:30 akauya hana kusvikira gomba akasvikira pachichi papa akazopinda mamba kwakuma 10:30 andakwavhunza bozi ndaiziva zviripo kuti program yavo ye-cutting ties yaya ndo iripo saka ndo mamirira zvakaita. Ndazwa muchitaura kuti imimi nemumwe mukwasha mudiki uyu mese madzimai enyu ari muchechi uku makambogara pasi here sevakwasha mukanotaurira hama dzikwamakarora kuti aiwa isusu hatichakwanisika kugara nevana venyu tarisai zviri kuitika uye mhinduro dzakanga dzakamira sei? Right, tichitori panhamo ipapa zvanachiti kunoitwa matare akapindwa ekutanga 3 anga ari hangu ini nemudzimai anga aripo vatazotorwa baba munini ivava nevamwe vakwashaningina vedu vese ana Magorimbo nevamwe ana Zoushe bozi atezwa redu wangu ni madzimai 3 saka vanhu vachona vakawanda parapindwa dare revakwasha vanga varipo nevanasikana vanga varipo vemumusha vachida kugadzirisa nyaya yemadzimai edu nesu vakwasha vakagara pasi pakataurwa but umwe anga atizwa naye kudhara kurati mukadzi anga aripo ndewangu chete umwe anga atizwa naye nevamwe varamu vakatiraya kugadzirisa ende pamba tori nemakana sikanzi pamba nemadzimambo 2 nemasabhuka ndizonge 5 emusha imomo vari vehukama vakatiraya kugadzirisa but aita unganzwa ndiwo ndiri kuti akazotiza tamboti anzwa zvaita fanga zvanaka akazotiza kugara pasi vakagara pasi vakagadzirisa. Isu sevakwasha patakazoenda kumanyaradzo madzimai edu haana kuenda kumanyaradzo takaenda isusu vakwasha taapo pamanyaradzo pakagarwa pasi after zvimwe zvese zvaitwa takadainzwa isusu vakwasha vanga varipo kanzi nyaya yataunganira panapa isi vamwe vakwasha vese ndiye vava tuferume nazinyama tatigare pasi tinzwe kuti tofamba sei kuzi madzimai enyu matoona kuti muri kutaura kuti muchagari zvakanaka kumba plus matoona havana kuya kumanyaradzo mai vavo chaivo vaifanira kunge vatoripo panapa vakwasha dai musina kuya imimika zvanzi tori nani asi vana vaifanira kunge vari pano vana vemufi. Saka nyaya yatana ipapa nditoda kunzwa kuti imimi muri kufungei nemadzimai enyu tonzwa kubva kwamuri kubva ipapa toronga isi tikati isine madzimai edu isi handisina dambudziko nawo kana zvichibvira isi madzimai edu tinoada bozi handina wandakaramba baba munini hapana waakaramba but chechi ndo yatiparadzanisa ndo yapinda yani dzidziso imwe ava vaita mistake kuteerera dzidziso iyi dai zvaita isu madzimai edu tanchikumbira 2 months chete kuti kana tinge tadzokera kudzimba kuti tinawo 2 months tombonogara pasi kana zvagadzirika tinokuzivisai kana zvisina siri tongokuzivisai. Isi handine pfunga kuti nyaya yedu sinzi yakumatare yechechi ownership yechechi pamwe tinokurumidza kuenda nyaya yedu ava ndopawachaona kuti varidzi vechechi chaivo chaivo ndeava kwavaendawo kwakuziriko chechi haina kutanga ichinzi spiritual movement. Spiritual movement harisi zita rechechi yakaitwa naanyika vakatonzi go and work under that man vakaratidzwa chiratidzo chemurume anonzi Reverend Mpengo anga akamira pamusoro pegore ranga rakanyorwa nzi Assemblies of God zvikanzi go and work under that man. Pavakauya anyika vakatoya vachikoparidza Assemblies of God vasati vasangana naleader wayo but muchiratidzo vakanga vakaoneswa vakatotiudza zvinotozivikanwa naivo vari kuzviti spiritual movement asi vanhu vachona vaizotungamirira zvakaita vanotamba bhora kudynamos vanonzi Madimbari vanhu vaizotungamirira ndo vaizonzi spiritual movement vanhu not an institution and organization. Saka vada kuconfuse kuti zvinge anyika ndo vakati chechi change chinzi aiwa vanhu ndo vachanzi spiritual movement chechi inenge chinzi Assemblies of God. Saka zvadaro nemadzimai edu tagara pasi nemadzitezvara tawirirana kuti ndozvichaitika 2 months dziyadzi hazvina kuzoita saizvo kumatare nyaya yakabva yaribana nhasi haisati yapera ivo vari kuno havana kunge vauya kako kubva ipapa hazvinozombogadzirika madzitezvara toda kutaura chaivo sinovatenda vakaita zvinhu zviri pamutemo vakagara nesu pasi vakati ndozvatafunga saka vakazotiwo ivo pachavo taona kuti vana vedu ndo hamapenzi vakwasha taakusunungurai kana mada kurambana navo kana mada kuvadzora kwatiri kana mada kusiyana navo hamakasununguka posi tazvionera tega kuti vana vedu mapenzi. Isi tikaramba tikati aiwa isati tinodzidziswa nyaya dzedivorce nemufundisi wedu zvichagadzirika chete ndo hope yatichitongori naye nanhasi
but uchiona zviri kuitika zvacho manje handindi kuti wangu mwana akarodzwa akachatiswa Magorimbo ane vana vake 2 vakatorwa havachatotauri nababa havachaonana nababa havachaonani nevabereki vavo. Uyu anonzi Zinyama Nomo ane vake 3 vakatorwa futi with the same church havachaonani futi nababa wavo. Vari kutogara kune dzimba dziri kugara vasikana kune dzimba dziri kugara vakomana havachaonani futi. Saka tese tiri 3 takaafektwa hatina ane vana. Indine 1 mwana akanga aroorwawo zvakanaka anyika vachiri vapenyu ndiye akaenda kumurume wake ndiye akapona achiti 1 wandinaye. Vana venyu vese mamune 2 chete? Ndine 2 chete. Saka zvakaoma sei sababa kuti munoita 3 years muchigara nemudzimai wenyu asingakupei zvaanokufanira kuti akupei semudzimai? Dezvi muri kutoainirwa, muri kutobikirwa, tiri kutoona kuti aiwa baba vane mudzimai pamba. Zvino kana akugara muspare imi muchigara mubedroom, zvakaoma sei semunhu wemurume kuti hamuchakwanise zvakare kuwana bonde ramaifanira kunge muchiwana 3 years dzese idzi? Zvakatooma apa regedzai nditende munhu akatiparidzira. Munhu akaparidza uyo anonzi Reverend Nyikawo vakazoshaya zvawo. Murume wevhangeri raakaparidzira even vamwe vakatombouya vakanamata nesu vakazobva vari kunamata kune dzimwe chechi nevamwe vanotopinda mubhawa vane respect pamusoro pemunhu iye. Zvekuti kana mukatarira vamwe vachina even vakapinda mudzimba vabva muchechi umo vaheduka vachitomwa doro dzimba dzavo dzigere musha anokufunga dziso yakadzidziswa murume akatidzisa zvakakwana. Zvakaoma kugara nezvatiri kutaura no bonde no mukadzi anokuitira zvese hapana. Zvinorema. Vamwe vanogona kutoita musikanzwa kuti vanhu ndopaunobuda ndopaunonzwa kuti pane second wife. But isusu handizvo zvatakadzidziswa. Zviri kurwadza zviri kutambudza but handina zvandogona kuita. Kumadzitezo rangu ndakaroora zvakanaka, baba munini Zinyama akaroora zvakanaka, baba munini Magorimbo akaroora zvakanaka. Magorimbo wake mudzimai achinaye zvichakanaka but kuvana ndokwaane problem akatorwa vana 2. Ane vana 4 but 2 vakatorwawo. Saka zvinorema, zvinorwadza, zvinotambudza. Hazvina kuita zvakanaka. Ndopamunozoona vanhu vakupoya paipai but takadzidziswa manje kuti hatiiti tsika iyo. Ndikutongokwarira mukati. Dzitori nyasha dzaMwari kuti ndisaite BP neshuga zvinoita vamwe. Dzatongonyasha dzaMwari nekuda kwevhangeri randakaparidzirwa. Asi makatarisa ndadzomutaura kuti mukadzi wenyu pamakamuroora aizivikanwa mumarondera munomu ari munhu ane hunhu nemwoyo wakanaka. Pakazotanga kuenda kuchechi nekuchinja kwesoko, muri kuona zviri zvinhu zvekuti kungochinja kwemunhu tozoti vanhu vanogona kuchinja nekukura. Ndichitarisa imimi ndikuona kuti matosekuru vevazukuru, zvichireva kuti gogo vanenge vamunhu akura. Tingati here kuti kuchinja kwekukura kweage kana kuti kutochinja kuti pane zvakaitwa pamukadzi wenyu zvatingati hazvina umwari mukati? Right. Paregedze nditaurire ndakasimba chaizvo. Zvakaitwa pamudzimai wangu hazvina Mwari mukati. Ndati mudzimai aizikanwa marondera bhozi anga ari hairdresser. Upenyu hwake wese ndakatongomuroora ari hairdresser. First born yedu ane 30 years izvozvo. Tine vazukuru 2 vana vemwana wedu iye. Ndikakutaurira kuti ivo mbuya vachona chaivo havatotauri nevazukuru vavo, havatomhorisi vazukuru vavo. Anotopfuura nepamba panogara mwana wangu padhuze nepachechi, ndo pane rodhi inotopfuura ichienda pachechi, pana pamusoro apo ndo panogara mwana wangu. Vanotopfuura nepapa havamhorisi vazukuru, havatauri nevazukuru, haatorina nguva yacho. Muno marondera machona maaizikanwa navanhu, aizikanwa zvekuti vamwe vanhu pamaarea atinogara isi kudombotombo inzvimbo ine mabhawa ine manight club. Vazhinji vatakasvika vari kweko vanga vasingatonamati but vakaadmire life yatairarama isusu. Vazhinji vakatanga kufarira zvekuenda kumachechi. Vazhinji vachina vese area yatogara ino vakutoenda kumachechi ndoda kutaura chokwadi nekuda kwemudzimai wangu. Bhozi character yake yange yakanaka. Munhu aida vanhu, munhu aiwirirana vanhu, munhu ane upenyu hwaitapa vamwe vanhu. But ezvinezvi ari kunongedzerwa. Zvinondirwadza kuti pandofamba pese anenge achitaurwa pamwe anototaurwa navanhu vanenge vasingatondizivi. Vachiti mukaona mukadzi uyu anga ari bhozi kuti mukadzi but ene zviri abenzi, haagari nemurume zvakanaka, zvinotondirwadza but ndo zvakutotaurwa. Even ivo pakurarama kwavo asiriye, pane zvakaitwa paari. Kana zvikanzi kune chinonzi satanism kana kuti zvinobatwa nevamwe vanhu zvinoshereketwa zvekuti mumwe munhu anotenwa pfungwa dzake, ndobvuma kuti zvakaitwa pane mudzimai wangu. Mwana wangu last born here, she was my best daughter kukunda pane mukuru wacho. Ndiye mwana anga ari very close nene, very close, kuti ndaimuda seri ngoti yanga iri last born ende takamona paita matroubles akatopa paita miscarriage too. Saka mwana uyu ndaikada seri kamwana ikaka. Ezvinezvi nezvakapinzwa maari
mwana wangu akasvika panguva dzaanga akumisidzana neni. Kumisidzana neni kutaona kuti mwana akutomisidzana neni musikana. Ameno zvakaiswa mavari vana vangu vanombobvira vakadaro. Chero vanhu vakaparidzirwa naReverend Nyika hakuna mwana akamisidzana nemubereki. But zvandiri kutaurira izvozvi vanodainzwa nemazita avabereki. Inini fanira kuti James nechinzi nemwana wangu, iwe James une madhimoni. Ndo zvaakuitika muchechi kuratidza kuti pane zvakaitwa doctrine neteaching yakapinzwa yakasapotwa nezvimwe zvezvinhu zvatisingazivi. Inotyisa. The whole church iite zvinhu zvakadaro kuti vanhu vese vapanduke. Tikutaura madzimai edu chete havaziriwo vega vakawanda almost muchechi mutano varume vanopfuura 7-9 vane same position fanika yangu. Even varimo muchechi machona vakasaramo vari musame position havana control nemhuri dzavo, havana control nevana vavo. Muchechi umo vanoda vakadzi nevana, varume havana basa navo, ndosani vachidzinga vakazhinji varume. Vakadzi ndo vanoda kuti vasare nevana. Mwana anopuwa doctrine neteaching yekuti mubereki wako especially baba anomudainza nezita. Vakawanda vanotoziva vanotodainzwa nezita nemwana kuti iwe John, iwe nenge nemwana achinzwa nemadhimoni nemwana kadiki. Unotoona kuti doctrine yachina pane zvakapinda mavari. Ndozva madzimai edu vakambenge vari madzimai aidadisa kuti ndine mudzimai. Riri vhangeri rakabuda iri kune rimwe rakapinda manje rakuvaipisa sezvavaita. Tinotenda baba nekutipawo maziviro enyu amunoita pamusoro penyaya Assemblies of God spiritual movement. Toimba kuti zvamataura kuti aiwa inini chandiri kuda is my wife back. Mudzimai wangu ngaadzokedzane tikwanisewo kuenderera mberi neupenyu hwedu. Kuchembera kudai taigara tese zvazongosiyana nekuda kwechechi yapinda pakati pedu. Isusu tichiti aiwa kune mapato anokwanisa kubatsirana nemadzimai kuti aiwa vabviswe tingati munhapwa here kana kuti tingati chii mavakaiswa imomo. Nevamwewo varume zvakare vari muchechi vari kusheya kuti vobuda sei matambudziko avari iko zvino. Tinoimba kuti aiwa vachabatsirwa. Imimi zvishuwo zvenyu zvemwoyo vakwasha, tikuona kuti vakwasha vese mhuri menyu mamakarora vese vakadzi vavo hapachina ari kutarisika nekuti vese vaperera kupi kuchechi. Saka tinongomemba kuti aiwa munowana rubatsiro rwamuri kushuvira semhuri. Tatenda zvikuru. Ndochanchiri chishuwo cheduwo zveshuwa izvi kuti dai paita vanogona kutibatsira mhuri dzedu dzigadzirike dzidzokere zvedzanzakaita vana vedu vadzokere pakuva vana chaiwo zvavanofanira sezvavakadzidziswa naReverend Nyika sezvinotarisirwa patradition yedu yevanhu vatema. Uye kuti ezvinezvi takadzingwa muchechi yatinyasoziva kuti chechi muridzi wayo akaivaka from the ground neReverend Nyika, but kouya umwe munhu akuti chechi ndeyake akauya ari mwana wechikoro imomo nhasi akumira akuti inini ndine muridzi wechechi. Zvinotirwadza. Isi ndakamboita secretary pai ndine zvimwe zvandakatoziva zvandotoziva zveadministration yechechi iwe ichiitwa naReverend Nyika iwe. Nemusi wayakavhurwa ndakanga nditori secretary ndini payakavhurwa naReverend Pengu pawakauya uchivhura chechi. Zvinotirwadza kuti nhasi haisi nyaya yemhuri dzedu chete nechechi yacho kuti kumatare kuzvinhu zvedu hongu ine process yayo, but hey tiri kusafa. Vanhu vazhinji vari kukwara, many people vari kudamageka. Mayouth aya chikoro chikangovharwa mwana wako haugari naye, vane imba yavainayo panhamba 17 Nyanyadzi patambopfuura nemi pai ndokunoenda vanasikana. Vana vakomana vari kuendeswa ku1244 kuparadise. Imba yaifanira kunge iri yaReverend Nyika ndokuri kuendeswa vakomana. Horide mwana kwese kwaari anobva anonogara ikoko. Ndokwavanobva vane doctrine iyoyi yekuti haacharespect muparent, haacharespect vabereki. Obvanzi catetize nehama dzako. Haataure chero nemunin'ina chero nemukoma kare chero nehama dzako amai nedzakababa vachatauri navo. Vanongutaura vari vega kudaro. But tinonzwa tsitsi nezviri kuitika kwavari. Dai zvaigona kuita tibatsirwewo vanhu vanunuru. Aiwa maita basa baba. Nyaya yangu tichitaura hatinyanyosiyana nemuhabva pakutaura kuti vana vangu vanga vari kupinda muchechi umu, vanopinda muchechi umu namai. Asi vana vangu vakaitwa cheka ukama, ndikati vakaparidzirwa soko rekuti vacheke ukama nevabereki neni. Vana vangu izvozvizvi hatitaurirani, hatifonerani, hatiti chero kwatosangana naye anototiza, anotonditiza nekuti vakaparidzirwa soko rekuvenga, vana vakaparidzirwa soko rerudoba. Toziva kuti Mwari rudoka, asi apa vakanzi kuda vakapa vanoti maspiritual fathers, ini biological father ndonze asi baba. Saka for 3 years now handizivi kuti kune vana vangu
izvozvi. Vangani vanhu venyu? Vairi, musikana nemukomana. Handizivi kune vana vangu. Vanga vatorwa vakakura sei vana? Umwe ane 22, umwe ane 25. But vane 22 akatorwa achine 18. Ngoti minus 3 because vane 3 years ka singazivi. Ndonyezonzisa kuti ima muri muchechi here nguva yese kuti vana vazoenda. Mai ndiwo nguva ari muchechi. Ini ndakangopindawo for the first year ndofunga ndakabuda before 2020 ndakapinda 1999 2000 2001 ndobva ndabuda. Mai ndobva vasara. Saka mai vakadzingwa. Ndo vakatanga kudzingwa. Murivi kana muchiti vakadzingwa? Vakadzingwa muchechi. Vakadzingwa muchechi mwachinzi idhimoni. Saka vanenge vakuti chi ini ndiri dhimoni, mai idhimoni. And kana vana vanenge vachitaurwa kunzi vabereki venyu madhimoni. Noisika ndiri madhimoni, ivo madhimoni times 70. Kana tichitwa madhimoni. Saka kubva ipapo hamunozombodzokera futi here muchechi muchinyatsozivisawo kuti vana vari kupi? Handina kumbodzoka ba, handina kudzoka muchechi bwena. Vana tinozi pekutanga vana musikana ari ku pekutanga pavakatanga musikana inini akanga akambondifonera chi ndikuenda kubasa kwamutari chi ndobva ndachiti rega nditeere mwana ndinoona kuti mwana ari kupi mwanasikana. Ndakaenda inini kunonzi Kwamarange inga ari kushopu Kwamarange. Saka shopu iyi ndiye mufundisi anonzi Philipi. Shopu iyoyo anonzi akabatana nemufundisi anonzi Nixon Takanyo ukwamutari ikoko ndovane business iroro. Saka ndo kwaari kushanda mwana iyeye nemumwe mwana futi womukereke imomo. Ndasvikapo mwana haana kundigamuchira. Mwana akatonditaura kuti baba I'm no longer part of your family. I'm no longer part of your family. Kati zvadii zvikati tasiyana chinamato. Tasiyana chinamato. Hatichatenderwa isusu kutiyana nemi nekuda kwechechi. Vamupinde kuchechi isusu topinda kuchechi saka tasiyana chinamato. Saka imi muchinzwa izvozvo sababa makanzwa sei? No, unonzwa kurwadziwa. Ndakanzwa kurwadziwa asi ndakanzwa tsitsi futi nekuda kwokuti achitaura kudaro mwana uyu inga asingadaro unozoona kuti mwana inga asingadaro but mishonga chaiyo yaakapuwa anofanira kunge ane zvakadyiswa akatoputirwa mwana anoda kuitwa exercise adati exercise mwana ndakagumbuka but ndakanzwa tsitsi at the same time kuti no haasi ega mwana uyu ane zvaakapuwa ane zvaakadyiswa nekuti haasiri nomo anganditiza anga asingambonditiza ngaine rudo ari kumba ozotanga kutiza nhasi mharapa tsetsetsedzi ndo dzaakasangana nadzo ndo dzaakusaka kuti anditize mharapa tsetsetsedzi. Saka mashaya vana makazombonoripota here kumapurisa? Kwenguva iyo handina kuripota. Handina kuripota ba. Kwenguva iyoyo handina kuripota nekuti taifunga kuti pamwe vachadzoka. Tichifunga kuti pamwe vachadzoka vana. Taingoti vachauya. Saka maona kuti vana vanodzoka munozoenda here kumapurisa? Handina kutanga nekumapurisa ba. Asi ndakatotanga kuVP's office. Ndoka ndakatanga. Ikoko ndobva ndakanzi no zvauya kwandiri zvakanakisa asi enda unomangana kumapurisa. Saka izvozvi ndiri kunoku ndinobva kuwedzaka ndichagadzirisa kuti kumapurisa izvi takamangana verbally but tichanosiya matsamba akanyorwa azoita zvinyorwa kuti tisadzise zvatakataurwa kwavice president kunzi ndai munomangana kumapurisa. Mapurisa anoita nyaya idzi. Pane kutaura kuri kumboita vamwe kuti kana wakudzingwa muchechi vanoita kuhukura sembwa. Ndaida kubvunza imimi kuti mai vachidzingwa muchechi vakadzingwa sei? Vakangonzi idhimoni. Ingati vari inindai ndisipo zvangu basi asi sekutaura vanenge havana kuziva zvekuzonzi kana kuti kudzingwa vari muchechi. Ndofunga vakazongotaurirwa soko vari ikoko nobva vatorega kuuya. Saka mashoko amungade kupa kune vamwe vakasara muchechi imomo zvichida vasati vatorwa vana vavo
vamwe vacho vachirimo muchechi vakutoti hakuna zvinhu zvakadaro ndiye kuti kudii? Masoko andingapi vari muchechi imomo pari zvinhu izvozvizvi vanofanira kuona zviri kuitika, vanofanira kuzviona kuti zviri kuitika izvozvi. Kana vachiziona zviri kuitika izvi vasingareakti zvoreva kuti vakaputirwa ndizvi, vanoda rubatsiro vanavo. Havachadi rubatsiro rwemunamato chete, vakutomboda zvautomboda riot inoya pano yovabvisa kuti vaitwe exercise, then riot ikavabvisa muchecho voiswa panze, vava panze voitwa exercise kuti vabekenuke nekuti vane zvavakadya nekuti then havasiri normal, then longa normal. Isi mwana kana china baba, mwana wangu mukomana ndikuita ari nguva pakutanga akaiswa kumunandi, unonzi Munandi Foods iri muHarare achisenza ikoko. Mai vakasvikapo, akasvikapo mwana akati no mai imi hapana chamakanditira muupenyu, hapana chamakanditira muupenyu, ibvai panapa munondipesanisa nevafundisi vangu. Zvoreva kuti kadzidziso yakupiwa nevafundisi, ndokuita kuti ataure izvozvo. Mwana koma kuti ibvai pano hapana zvamakanditira, kona ini manzi dzavakakusara hautikoshesi, ivo havazikoshesi ivo havazikoshesi. Tonzwa bhaibheri rinoti kudza amai vako nababa vako mazuva epanyika wedzi kuchechi ndokwa zvinodzidziswa. Zvino kana kwakunzi usakudze vabereki toti kudii? Zvinoreva kuti hatisi kunamata Mwari, tiri kunamata Satani. Saka iyi chechi inonamata Satani. Nekuti Mwari rudo, apa hapana rudo apa. Baba pamaimbopinda ipapo maisaziva here kuti hapana Mwari pamaimbopinda ipapo? Hatitoda kuti tizoratidza vatariri vedu kuti maybe imimi kubuda kwamakaita maakuda kutaura zvake pamusoro pechechi, kana kuti nyatsojekesa ipapo kuti pamakapinda ipapo pachechi. Ini pandakapinda unenge uine havi yekunamata Mwari ndizvo vatapinda zvaifamba. Zvasiyana sei iko zvino nekare pamakapinda? Mufundisi paakafa, mufundisi nyika paakafa, vari kutungamira izvozvo family kwaZinyama ichiita take over, vakabva vabuda pachena kuti havaparidze rudo, vanoparidza kuparadzanisa. Zvasiyana. Vakataura izvozvo vanhu vakazosarudza kuti aiwa indoda kusara, nevamwe vakazosarudza kuti isusu toda kubuda, ndokuparadzana kwakaita machechi maviri aya. Kazhinji kacho vanhu vakawanda vakadzingwa, kwete kubuda voluntary. Of course vari kuzva vanogona kubuda voluntary sezvandakaita ini, asi vakawanda vaidzingwa kunzi buda uri dhimoni, tandaniswa. Zvine proof izvozvo, kune mavideos, kune maaudios ariko akatotepwa, akatotepwa ekuti you can play muchinzwa vanhu vachidzingwa muchechi nanonzi Philips Nyama pastor wacho. Yes. Saka ndochechi yamaipindira kubva kare, naiko zvino ndo ichirongopindirwa ipapa? Ichikupindirwa panapa handizvozvo. Saka rubatsiro rwamuri kuda imi baba ndiro kuti kudii? Takatarisana nekurasika kwevana vedu. Rubatsiro rwandiri kuda ini especially kumapurisa ndiri kuti ndane 3 years ndingaone vana vangu ka. Saka ndoda kuti ndione vana vangu, ndoda kuti ndizive kuti vapenyu kana kuti vakafa. Ndoda kuti ndizive 3 years usingaone vana vako unonzwa sei kana uri mubereki. Vana vandoziva kuti vari mumaoko aiwa vana Zinyama. Saka ngavatirakidze kune vana vangu. Nyaya yekuti hanzi vakura vanoita zvavanoita, aiwa munhu kana ari kubasa, munhu kana ari unosenza kasi tichimhoresana, tichifonerana, tichifambidzana. Zvino kana vanzi iwo usafambidzana nababa, usafambidzana namai vako, madhimoni zvorechi, mwana achiteera izvozvo. Kwete kuti ndiri kufungira vana vangu, but vana vakadzimaidzwa, vakaitwa indoctrinate, kapakwa zvavakapakwa, zvavakatendera kupinda vabereki. Aiwa, tinotenda baba, tinovimba kuti zvamataura kuti mapurisa akubatsirewo kuti muloketi kune vana venyu vanoita zvaizvozvo. Hurumendewo kana ichikwanisa kupindira zvakare kuti mukwanise kuziva kune vana venyu vanopinda zvakare. Tinotenda. Aiwa, kana nemuwo tinotenda.
mazvinzwira mhuri yezimbabwe patanga tichitaura nevanhu vakanga vari muchechi kubva ichivakwa kuma-80s kuti ndezvipi zvakazovapusha kuti vabve mushure mekunge mukuru wechechi vanyika vachinge vafa. Iko zvino yava kutungamirwa nevanhu vekwaZinyama vari kuti aiwa zvakanga zvakuitika muchechi umu mushure mekufa kwavanyika ndo zvakaita kuti tisiye chechi iyi. Chokwadi zvinoyeredza musodzi nekuti taona kuti varume vakuru vari kutambudzika. Ukaona murume ataura chokwadi moyo unenge waremerwa. Rambai muchisubscribe muchilike tiri pano paZim News Beat TV.